takazotanga kuto rekoda ndatoone band rangu ndakutokwanisa kuharekodera uma masongo vakutoti ah imbo ya mwanangu uri dzapa apa paro dai iwe ndo my chandra ndakaita kukiyama iband randaiyemura and rai iband rakaimura kumba kwedu mandazoriyemura wini mandazodaro namukoma aleki ndikaendawo ikoko ndasvika tomukoma ndoridzawo gitari ndeband rangu chinhu chandinofarira chinhu chandisingadi kukanganwa ndichi chandinoda kutenda chinhu chandakaona chakanaka chandokwanisa kuudzawo umwe mudiki ari kuimba inyaya yandakaudzwa na baba Sharo ari kumachezo uri kuridza gitari zvakanaka kuridza kiyama zvakanaka but imbonzwa kuti iwewo pachako unei unonzwei pfungwa dzako kana uchiridza gitari pepe woisa feeling yako woregedza kusa feeling yangu woregedza kusa feeling yekiyama woregedza feeling yaani muimbo wafarira imboisa yako. Simon Mutambi wesungura tokutenda ine kuona rwendo vijen. Please subscribe to Ashley Mashosha. Saranaga izvozvo.